gamba remanzi pasoro nasika chivimbiso changu nasi regati vatangoti tangomhanya nacho chekwa filimoni mijoya tobva tangopedzisa kanhorombo yake mwana chekutu apa rogeti paya ndopaakanodzikwa filimoni mijoya getu mwana wangu ndichakutora chete kanodiwa manje namukoma wangu Regisi Mfururi pachitungwizapo getu mwana wangu getu mwana wangu ndichakutora chete ndichakutora uriza ile godo sekona muya vako imaradzi vakaparadza imba yangu ndichakutora chete ndichakutora uriza ile godo vanhu ava vakaipa kuita kwavo kwakashata ndichakutora chete ndichakutora uriza ile godo amaziradzeko mukoma wangu Clifford muruza kwese amai mapanda akurisei nhasi kuora nepaki ikoko mai vavo inonzwa tu Dr. Marazi paUniversity of Zimbabwe apo zviri kufamba Dr. Marazi anjita kachibata chimuti ariseko Liberty Mkululi Lupahla paUniversity of Zimbabwe ipapo mai vavo inonzwa tunza yamavombe mashanga ndichakutora chete ndichakutora uriza ile godo mwana getu anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera mwana getu anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera mwana getu anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera mwana getu emakadohata kutsvaka baba vake apa Beta Bricks apo amwari komborera au Betina chinovava apa Beta Bricks apo amwari komborera Warren kunaka apa Beta Bricks ipapo amwari komborera Janet Muratinyu opanyabhirapo mwarikomborera mwana getu anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera Lois Bamusi padhangwesapo anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera mwana getu anochema kutsvaka baba vake mwarikomborera mwana getu mwarikomborera Bright Kambewa apedzi paporoterapo anzi ndiripo pachifundi ndakachibata kuti dzvini odhiri odi nature tiresikira sasa akurisei nasi kwaziko iko kwanzi takachibata chimuti zvakare
Tracy Nyamande, Amai Chapson, Amai Chapanga. Racha Nyarugwa, Pachikoko Nyapo kam. Stay contract. Filimoni Mijoya akatisiaka musi wa 5 Juni 2009. Anokudaro nasunoka regai tirangarire tichimurangarira nekuti ndo mwedzi wacho wakatisiya. Ndiyeka Filimoni Mijoya chifamanika chezi Rist Brothers. Nokudaro ka regai tidzopanda kuti kubva kuna sekuru kana kuti mukoma Baulen Mijoya nenhau yaGetu. Getu iyi nhoroondo iripo ndekuti true story yakaitika kumunin'ina wangu ini. Mudzimai wake wokutanga akaita naye mwana. Aita naye mwana mudzimai wangu wokutanga achigara kuBonism. Sisi wake vakarwara. Varwara kudaro ndokubva ati ndiri kuenda kuurwere kupi kwasisi. Munin'ina wangu ndokubva ati atungamira ndichaita sei ndichatevera. Ndokubva munin'ina wangu azotera the following day. Atevera the following day ndokusvikowanikidza mainini wangu vaine mumwe murume ikoko. Dzanga dziri kuma10 dzeusiku. Asvika kuye uku amuwanikidza kudaro ndokubva atanga kurwisa mukadzi. Arwisa mukadzi madzitezvaro ndokubva aita sei ndokubva arova munin'ina wangu inini. Kusvikira munin'ina wangu akakwara akatadza kufamba kuya kuno kuRogate achibva kuBonism ukoko arowa akarara musango. Ramangwana racho arowa nemhepo ndopa akazofuma achiita sei achisvika kunoko achititsanangurira nyaya yekuti mukoma ndaita sei ndarowa. Ndikati warowa nani? Sikanzi ndarowa nemadzitezara. Ndikati wapareiko? Sikanzi nyaya iripo ndekuti ndawanikidza mainini vaine chikomba. Saka wanikidza kwandaita vaine chikomba mainini ndabva ndarwiswa. Ndokubva ndaita sei ndaumuka nasima kuseni ndarara musango. Ndikati pakanaka. Saka wafungei? Sikanzi naye zvemukadzi mukoma handiita sei handichada. Indobva ndati sevanhu vanodanana kuti tikurambanisei hazviita sei hazviite. Iwewe ndiwe warwadziwa, ndiwe unoona zvokuita wega muridzi. Sanza mukoma ini naiswe handichada. Ndikati hazviri kwauri. Ndisingazive kuti apa munin'ina wangu zvatomurwadza zvokuti akutoimba song iyo inonzi Getu. Pasinawo nguva ndo pakazoita sei pakazoburitsa Getu mwana wangu ndichakutora ichibva patrue story ipi iyo yakaitika iyo. Saka iko zvinezvi iyo amainini wenyu vari kupi? Pari zvino amainini wangu vari kuMhondoro. Vakawanikwa ikoko? Vakawanikwa wangu neumwe murume. Right, vachinzwa song yechibuda amainini wenyu zvakabata sei? Zvakatovabata nguva refu pamwe chete ndofunga nevabereki vacho zvese zvakangovabata-bata. Wakazoromutora here mwana sekutaura kwangu achitaura kuti ndichakutora chete? Haana kuzokwanisa kumutora. Madzitezvaro akangoramba vainaye. Handitika varamba vainaye ndokubva vatomutoresa birth ravo ivo. Asi sezvisinei mwana kune ropa rake anodzoka. Akabva auya asi baba ake anga ashaya. Saka iwo amai vake vainzanya amai Getu? Vainzi Beauty Mtelo. Saka wakabva wamupasi nemhiko Mtelo? Hongo. Isina yazo matereka 25 minutes past 10 ndongo apa muna nesha driver raps no mali. Zviri kufamba here. Ndakaita tsvakurudzo dzangu ndikaita mhanza yekusangana nawo amai vaGetu acho. Ndakazovabata amai vaGetu acho gore rino iri. Ayayaya pakaipa. Ndikati nzwe mai Getu na Beauty Fadwick. Ndakaberekerwa kuKadoma
Adoma ndisiwe tachiri vana vadiki takakurira kuBonism 1974 tikakurira kuBonism tichienda kuchikoro kuDavid Whitehead ndiko kwatakazosangana naPhilemon Mijoya takasangana naye akauya kwehama dzake dzaiva dzichigara kuBonism kwenzi kwana Salimu here vechichawa so vaigara ikoko ndiko kwatakasangana but iye aigara kuRogate ini ndaidzidza kuDavid Whitehead taibva kuBonism tichienda kuDavid Whitehead saka iye anga kushanda aita zvekusona mazuva iyayo achiri mukomana aisona panonzi paLatife here mutown saka ndaiti ndikabva kuchikoroku ndaisvika ndichimuona achisona kubasa mutown. Right, imimi kusangana kwenyu pekutanga kuti musangane naye imimi ndoda kuziva kuti makasangana sei? Taenda kuchikoro makatopfeka uniform? Takapfeka uniform. Chakaitika taingoshamwaridzana iye achititi ndinogara kuRogate. Akatanga kubvunza ushamwari kuda kuita ushamwari neumwe ndiana akachiti ndoda kuita shamwari kana takasvika achiti ndikukuda? Akasvika achiti ndiri kukuda. Saka imimi handima muri pachikoro? Ndandiri pachikoro. Muchiita form chi? Aiwa ndanchiri kumagrade. Grade chi? Grade 7. Muri grade 7. Iye achienda kubasa? Iye achienda kubasa. Imbomati? Tikabva tatanga tikabva tawirirana ipapo. Makatodaira? Ko mimi hamuna kutya here kuti inini ndiri kuprimary ndakapfeka uniform uyu murume mukuru akutosenza? Handina mbotya hangu ndangotiwo regai tingowiriranawo. Makaita zvivindi? Right. Ndipo matanga kuwirirana paya kufambidzana? Tikabva tatanga kufambidzana dzimari takazopedzisira tatotorana taenda kuRogate. kuRogate kwakuna amai vake nababa vake. Ndakaita zvekutizira. Imimi vana gogo kumba kwavana kutsvaga here? Vakanditsvaga asi vakatozoudzwa nehama kwaimbosvikira ikoko kuti mhino mwana wenyu anenge ari kuRogate ndiko kwaakugara. Tikabva tatanga kugara kwekuye kabva ndatoitawo pamwe kabva ndatozvara bwana anonzi Getu ndakamuzvarira ukadoma neoperation futi. Right, nekuti vamuri mudiki? Nekuti ndandiri mudiki. Mwana uyo akura asi chakazoitika apa nekuti kumba sisi vanga vakurwara kuBonism sisi vakuru vainzi Magi. Vari kupi sisi Magi? Vakashaya. Tine urombo. Saka ndichibva ndaenda chinovagarira sisi dzimara taungogara ikoko zvikanzi hapana chekwauchaenda chichengeta sisi chichi takugara tachengeta sisi. Saka Philemon Mijoya aimbouya achidzokera achiuya achidzokera. Saka pakazopedzisira pangoitawo mumwe miedzo yakaitika sezvo munhu uri ungogarawo takapedzisira mhino tawirirana nababa vevana vangu vakomana vandinavo panapa tawirirana. Dzimara Philemon Mijoya auya aona vanhu vari vese ndipo pakazotanga kuita hondo achibva atanga kudzinganiswa enda kwenyu chichi nehama nevakomana. Saka ndipo pakazoperera rudo rwedu. Okay. Aipota achiuya achidzokera. Saka imimi ndobva mai imimi chakaita kuti mimi mutorwe neumwe mutsvage umwe imi muchiziva kuti uku ndasiya munhu ariko chii? Zvehwana udiki aisusu tatingoshamwaridzanawo naiye. Saka iye akazosvika vanhu vakangogarawo vachishamwaridzana muchiwirirana muchitaura mese muchiita sei. Saka naipapo ndipo pakazotanga chihondo zvikanzi muri kuitei panapa. Saka nabhudhi vanga varipo here vakabva vatanga kumutandanisa kumudzinga ive kuti vakamurova here kana kuti akaita sei vachimudzinganisa achibva aenda. Ende mamuna kuzoteera? Handina kuzoteera. Kumutedzateera nei kuna baba wemwana? Handina kuzoteera. Handiti ava mami navo vangasisati vane vana? Angatoti hanzi kana achida nezvako ngaabvise mari. Ndiko kugara kwandakabva ndatoita. Asi Getu mamu naye papo? Getu ndandinaye. Mai vako inonzvatunza vanofarira akakinditswa nekuda kwemukadzi ndichakutora sadherere ndichakutora urisaire gondo
mukadzi nyika unotomurwira. ndakatozogarawo nawo. Mukaita vana vangani? Takaita vana 2. Vanai? Vakomana. Ndiani nani uyu? Besta na Percival. Vakura sei avo? Besta ne 27. Ari kupi Besta? Besta aenda mutauni amene. Okay, mugara naye pano? Tinogara naye. Na Percival ne 24. Togara naye futi panapa. Vasati varoora izavo? Havana. Firimoni akazoenda uko ndobva anonyora kambo kanonzi Geto. Saka muri kuira kuti zvakaimbwa mukambo kaya ndo nyaya yacho here? Saka ndipo pandakazongonzwa kuti akutanga kuimba takungonzwawo karedhiyo kacho kakungoridzwa kuti kati zvakandibata ndikati alright hazvina basa. Mimi zvakakubatai kurwadziwa here kana kuti makanzwa mada shungu yekuda munhu wenyu? Ndakanzwa kurwadziwa nemashoko acho aitaurwa ipapo akandirwadza ndikati kana nanhasi kana kachimbwa ndinongoti mheno. Maiguru, mashoko akakubata-bata ndeyekuti chii? Mashoko akandibata-bata ndeyekuti mai vako inhundu watunzwa ichave mombe yemashanga. Ndo mashoko anondirwadza. Zvakakubowa izvozvo? Saka imi kubva ipapo aimba kambo ikako imimi hamuna kuzombenga masangana naye kana makazosangana naye? Ende pamakasangana naye chii chakaiti? Kubva ipapo inini handina kusangana naye nekuti baba vevana vanga ndakugara navo tata kugara kuno kuChegutu. Bvira ipapo hatina mbobvira tambosangana. Handitika kudzimara ashaya? Saka imi mukura kuti mimi mwana mamusingaendi naye kunomuratidza kwabereki wake? Mwana anga asingamboenda. Geto anga asingaendi? Anga asingaendi. Saka mukura kuti baba vake vakazoshaya asina kada kuvaona? Akazoshaya asina mbovaona asi mheno ndakanzwa kuti inina mheno kwanga ndiriwo kwandaitogarawo ndakanzwa kuti vashaya. Geto akanzi enda here mheno nasisa wangu amheno kuti zvakafamba sei kuti haana kumbosvikako kurufu kwacho. Vanosvika havana kuzoenda kurufu? Ndifunge kuti akasvika. Pageto makamutoresa nechitupa nezita rani? Akatoreswa nezita senemu yangu inini. Yekuti chi? Gertrude Fadwick. Alright. Aiwa, zvinofadza chose. Asi akaenda makamufundisa here mwana kuenda kuchikoro? Gertrude akasvika form 2. Handitika? Saka chii chakazotadza kuti aende form 4? Apa aigara namai. Saka ndofunga nhau dzemari kuti akatadza kuendera mberi. Asi vana baba vake vanga vari kuengwa nemai ngutadza kuti mutienda kunana baba wako? Ini ndanzingagare naye. Aitogara nambuya vake. Rhythm yanga yakadzvidikirwa naSalim Chikuta. Usadherere. Smart out of my drums. Anga ari munhu zvake but ndofunga anga akuda kutotanga kuita zvemagitari. Aingondisiya ndiri pamba achienda mheno kunonzi kwavaigara kuRogeti. Pakune mashops kwavaisimboenda. Ndofunga ndipo paakatanga kuita zvemagitari. Ndaitogarawo kumbana namai vake nababa vake. Saka ndiko mararamiro aita anga ari munhu akanaka hake. Taigarisana zvakanaka. Asi chakazotipesanisa ndechocho chokuti ini ndakazotorwa nehama dzekumba kunzi uya ugarire sisi wako ari kurwara. Ndo pakazovhiringidzika. Mungambotiudza here musa mungati naFirimoni ndichiri kumborangarira chitiko chakati ndakafara? Chekuti pane umwe musi tichigara kuRogeti koko takatorana
ari manheru tichienda mhino kune zvimashopsi. Ndiko kwatakasvika tikatandara. Takangotengerwa zvonwiwa madrinks ichi tikabva tadzokera kumba kwedu family size ekati mabhiskits nedrink. Saka ndozvamakafara chete. Ko musi wamungati mimi apa patichigara tese akambotsamwa papaitika zvakati ndeupi chiitiko chimwe chete dari mudodzi? Pakangotsamwa ndipapo chete pandakatorwa ndakugara kuba. Pakabva kumba kwavo akauya akationa takagara ndine mumwe wandai akazove baba vevana vangu chete. Vari kupe baba vana? Vakatoshaya. Vainzani? Moses Banda. Alright. Tine urombo wakachakira kupi? Vakashokera muno muChegutu. Aiwa, tine urombo chose maiguru. Aiwa, saka iko zvinezvi mugere yenyu panapa nevana venyu? Na getu wenyu? Upenyu huri sei maiguru? Upenyu wacho takangogarawo panapa tiri kutochengeta. Vana ava ndo hama dzenyu, ndo vakukuchengetai. Handiti muona zvakanakira kubereka? Zvakanakira kubereka, zvakanakira kuchengeta futi. Ndizvozvo. Handitika. Nhasi ndo vana nababa venyu, ndo vana amai venyu. Nhasi ndauya kunoko. Kubva kuHarare kuyazokuonai kunoko. Kuti mubudewo pawairesi, mukunzwa sei? Mukufarira here kubuda pawairesi kwandava mamudi kubuda pawairesi? Makambotaura pawairesi? Handisati. Saka ndike kutanga kaka? Ndike kutanga. Saka mucharamba muchitaura kaka? Toti muzoimbawo. Totenda. Ndakakutsembendanedza mwana mudamelinda iwe. Iwakaramba baba ndenda naye michuya. Iwakaramba baba ndenda naye michuya. Nyangwe zvikadini ndenda naye baba. Nyangwe zvikadini ndenda naye baba. Nyangwe zvikadini ndenda naye baba. Iwakaramba baba ndenda naye michuya. Iwakaramba baba ndenda naye michuya. Alright, afambira mberi naye kana ronde edika. Tukwanisi 10 to 11 ndongwa panze pamukam. Yamna ni short driver. Takaibata ka norondo yaya filimoni mijoya. Karadzikwa pa rogeto hapo. KuChegutu. Alright. Ndakazobvunza gogo maringana nenhau dzewanano dzake. Kutanga kwake kuroora akatangira tiri panapa kapa iko kuKenberg kwawo uko. Akatora iva vamai ageta tikaona vaenda ikoko amai ageti vaya vabereki vavo vekenge vakuita seivo senera muchizoona akazoimba kuti ndichamutora chete geti uyu. Taona arohwa ikoko kuKenberg ndo zvavakasiyana namai ageti ava achizonotora amai vevana ava vana dhami ava. Wakanovatora kupi ava? Vakavatorera ipapa paKenberg futi. Ndipo vakavatorera. Asa ava vaigara mushe? Vaigara. Ava vaigara. Akashaikirawo pano futi. Iye maidhami? Iye maidhami. Akaigirwa kumwe chete nemurume wake. Vana vakasara? Vana ava ndivava vandinavo vari 3. Vana vari kunzwisisa here zvotaura gogo? Vana ivava vanonzwisisa.
nyangwe Zikanzi hii Mwari wakawatorera varume vose here vaona kuomba kwazvo Dr. Kandishaya kubhangeti ko nyangwe zvikadini ndoenda naye baba nyangwe zvikadini kambo ako kanoti Mijoya ndoenda naye kanondibaya moyo ndini Rushambwa Max kweVhengere Township kwaRusape ikoko kwana mai Mubaiwa anatapiwa taps magonya mukoma wamari mai wagetu vakarwadziwa nekunzi nhunzva-tunzva yango yemombe yemashango achokwadi ndakakudzaimba ino ndivo vakazvikanyira vega wakamanya vamukaro kubva inona vakurisei nhaziko wakura izvi waane zano uye zveuongorora wokugara naye zvikanzi maigeti nhunzva-tunzva shuwa kikikiki rudo kaujiri pachigwendapo shuwa ndakakudzaimba inodedza mwanangu Tamelina iwe ndakakudzaimba inodedza mwanangu Tamelina iwe iwakaramba baba ndoenda naye Mijoya vasiyana neavo vakabva varoora Otilia Siyaya anove ndiye mudzimai wechitu wainaye vana vatatu vandinavo kumba kuRocket. Right. Otilia Siyaya waibva kupi? Otilia Siyaya aibva kuMalawi muyawo zvakare saka kureva kuti vanga vakawanana vese mayavo. Vakasiya vana vatatu mungavadomene mazita avo? Pana Geoffrey ndiye kutanga wacho, kuzoya Ignatius Mijoya, kuzoya Tamelini Mijoya. Titaurei zvimwe zvakazoitika after mukomana atisiya. Zvakazoitika after mukomana atisiya, ndakasirwa mainini Pamba. Ndasirwa mainini Pamba ndakagara navo, asi munoziva zvinoitika munharaunda ndezviye zvokuti vanhu tinenge tichingonzwira kutaura izvi nezvizvo. Saka mainini ndakazongoona vakundioneka vatsvaga imwe imba vakuti baba mukuru ndakuenda kunogara papi, ndakunogara panext, asi ranga riri ilaini rimwe chete muno muRocket. Ndokubva vaenda kunogara ipapo nevana. Ndikati muchazvikwanisa here kugara nevana? Zvikanzi aiwa tinenge tichingobatsirana. Ndikati okay. Ndokubva vatanga kugara vari pavo vega kusvikira wakazouya urwere varwara kudaro. Ndizvo zvokuti zvirwerewo zvimwe zvechivanhu zvakaitika pavari, ndokubva zvangovavhiringidza kusvikira vakazoshaya. Makavaviga kupi? Takavaviga paRocket ipapo, vanongori vakarara pamwe chete naPhilemon Mijoya panext pamwe chete ipapo. Tine urombo chose nekusiya zvakare namai guru vedu ivavo. Right, ndakazokurukura zvakare namukoma Salimu Chikuta. Vanova ndo vanorova marhythms eRisti Brothers maringe nekambo kanonziko Sister Rebecca. Yangu inonzi Elizabeth kana kuti muroora vadzimu makandifuratira na Sister Rebecca. Ndi makadzikomboza. Right. Imimi Sister Rebecca maida kuedza kuti kudi pepe? Ndakange ndarwara. Ndaenda kuchipatara. Chekupi? Chemucheguti imomo. Saka wandakasangana naye mukoti aindirapa zvakanaka, aita akapinda pashift, ainzi Sister Rebecca. Vaipanana mukana wekuti
uyu wauya aita hours yake abuda. Saka uyu anonzi Sister Rebecca ndiye akazondibaya achitoti kana ari kumba aitoyaneka secheo kekuti wapo ere mapiri wakunzwa sei ndabva nazokumba ndisi pa shift ita ndobva ndachengeta zita mind mupfungwa ndobva ndazoti anonzi Sister kusvika pakupora kwangu aiti akapinda pa shift kuita kunge mwana wamai vangu kuita kunge ameno zvaari kuda kuita neni ndikazochengeta zita kuti Sister Rebecca ndikamukomboza ndikati ndiye aita zvakanaka kwandiri handiti kambe. Angosora bwanji Sharon Kanyongo apa noto napo kam wose waranto kam si lamusi akenduru pa DZ akuti pa chintengo kutere ku ausa waranto ka Charles Chale Masauso bambo a Prince zikenda bwanji na mai Prince onzo amuna kwaidza titi kudzora siko mene kwati aya tiri pa chintengo tiri ti. All right.
rekaiti munzwa panapa kam murume ainzi Smart Mauto ndiairidza madrums apa akazosiya sei band Smart kuti azosiya Smart Mauto akarambidzwa nemudzimai akati kana uchida zvebhendi ita zvebhendi, ini kana uchida zvangu inini ita zvangu, kana wakuenda kubhendi ngatiramba nei. Chakaitika ndechekuti takafonera Smart tine show. Show maenda kupi? Taenda kugadzema. Tida kuenda kugadzema tafonera Smart akati munouya. Ndobva paita kuti zuva rekupedzisira kuti takumuendera. Ndobva takasika kuita 3 hours kumberi. Ndobva tatora open track tichinotora Smart. Saka iye angaudzwa nechekare paakaudza mudzimai kuti tukuenda kushow. Mudzimai akati sarudza zvaunoda. Izvo magitari izvi zvakatopera kudhara nemupfungwa mangu. Iwo kana uchida magitari, iwo uchienda magitari paunodzoka, unoona imba ndakavhura door musisina kana chinhu. Ndatora katundu wangu ndaenda kwabereke ndosatevere ati chikwati chapera. Kana uchida inini usakwire mota yacho gara, vakomana wodzokera unotsvaga umwe kuridza magitari then takugarisana. Saka zvakazoitika ndezvekuti iye akazoramba achiti inzvaya amai talent vari kuti magidhari chiitika hatina kuya zokurambanisai chigara nemukadzi wako. Ndobva tatozonotsvaga umwe mutauni wokuridza bhaisi, ndobva taenda kushow. Kusvika ipapo hatina kuzomutora futi, taitya kurambanisa vanhu, taingogara tichingomusiya kusvika akazofa asiri pakuridza magitari nesu. Tanga tichitya kurambanisa vanhu. Saka kureva kuti iye akateerera zvakataurwa nemukadzi wake. Ndozvaakatoti ari kutya kuti mudzimai akaenda manje isusu anozowana kupi mudzimai futi. Ndozvatakangoti hatidi kupazanisa vanhu ngavarambe. Tanga tichitoti tikaita show atitombomutore hungu tikuziva kuti anoridza, but taitozoti tikatora umwe anonopefoma kufananidzirawo kuti tingoite sezuva ati Juma ati handisi kuda kuenda nemi nokuti amai talent vati vanondiramba. Vanotiwo vane mashoko vanoda kuziya vataura, vachiudza mwanasikana wavo wavakabereka. Vanotiwo vane mashoko vanoda kuziya vataura, vachiudza mwanasikana wavo waugere naye. Mudzimai wako wasvika kuna mitsotsi chimboyerera, murume wangu wanditi kana waenda uenda zvachose. Mudzimai wako wasvika kuna mitsotsi chimboyerera, murume wangu wanditi kana waenda uenda zvachose. National driver madi chimuteka chibata kuti dzvi kosaidhira getu. Geto anotaura chii papa? Chinotaura geti papa chii? Geto anga ari mwana mudiki angaitoreka svava. Anotaura chii chaanotaure papa? Amai ake ndo anototaura kwete geto. Geto anotaurei? Tinomubvunzei anotaura nezvei papa geto? Ziva nainya kutsamwa akurisei nasi kudizeti. Mariro kutendaka nebasa ramuri kuita dai Mwari wakuchengetai. Munotizivisa zvakaitika tisati tavepo uye zviri kuitika. Ndinokutendai ndini Kachimanga. Amai geti ndo vega vandaona vataura chokwadi kuti ndivo vakatadza. Amukoma wamari muri sei? Ndakachibata kuti dzvi Kingston Jingo pagabse.
kanonzi shuwa taingoti kuimba asi maigetu vaizvinyanya ndimunetsa ari pamarondera. Maigetu vakatadzira murume wavo pasi nekudenga. Vakadzi musadaro pamusoro pazvo kwakubva varohwa after kurwadziswa zvinorwadza. Inonzi Patrick Pule, Unity Earthquake Extension paCheetah. Ndakange ndati ndawana chiboko chemubasho mubasho terero. Ndakange ndati ndawana chiboko chemubasho mubasho terero. Right, pane kamboka yakanonzi Mashambanzou. Mashambanzou kunze kwaedza yakakombozewa naFilimon Mijoya naGordon Ncwene nitiri 3. Taibatsirana kuti pati iyi pawaita apa panofana kupinda so. Ndobva taita tiri vatatu. Saka pfungwa iyopa yakauya yanga iri pfungwa yechipo pachaiti. Yanga iri yekuti muraramiro yatinoita apa unogona kunge une mukadzi wako ana sisi vake ane munin'ina wake. Saka mai guru vaiti aiwa wakaroorwa nemurume anoridza magitari ungaite izvozvo here iwe une shuwa iwe zvokuti usiku hwese anenge ari kushow iwe ndiwe nemhuri. Usiku wakakosha kuti ugare uri wega. Pakuuya manje anongouya nekagitari akabata mumaoko but anga asingazive kuti pagitari ipa panenge pane chisaga chemari chekuti asi pane pazvaitika reka kuti inyaya yaingoti kuti zvinogona kuitika. Zvakaitika pakuti mukurarama patinoita fanike inini mainini vangu ini Salim Chikuta ndo vakaita izvozvo. Vekuti munin'ina musisi wavakadzi vangu ndo vaitoudza munin'ina wacho zvikanzi iwe ungati iwe usiku hwese uri wega nevana iye murume ari kumagitari vanga vasingazive kuti zvinobhadhara. Saka pashow manje pakuzoya nemari uyu anga asingazoudze sisi kuti kwauyawo nemari aingowanyararira tichingoshandisa mari achisingavaudze. Saka pachakabvondoka pavakaziva kuti kuri kubva mari kumagitari kwacho wakabva wanyarara ndo Mashambanzou yakabva yabuda. Cloud Simunya apaCheetah nikurisei nasi paUnity G pamakona apo varisei kwa maiguru wangu Mai Simunya. Ko iye Geto akawanikwa here uyo ane makore mangani? Gogobuzu zori padombo shawa. Geto haana kuwanikwa asati kana ane mwana asamfana nga kuma 35 ikoko. Vakadzi atina zera nawo ndonzi Robert Gopani kumasvingo.
kanodiwa manje kakamashamba nzou agogo mavia Brandina Nyamande pabudas pabudiriro apo kam ari seko mudhara Vasco akubudiriro 5 buko zviri kufamba ere mudhara Vasco amuri kuzigona sei amaro akamvangeri amaikuru ari seko apostolo eAfrica kuda kuti ndirove shipingiringi naye maradze mavuto namo zvikanzi vakomana vanemba kunge Dr. Nero shuwa ndakazobvunza inini Gordon ndikati makaita madamba refu mangani. Madamba refu atakaridza getu ndo atakatanga kuridza, tikazoridza damba refu rinonzi Mutangi Ndiwe, tikaridza damba refu rinonzi Sekuru Kuuya, tikaridza damba refu rinonzi Ndakarira Ndega, tichibva tambomira takadaro. Chikonze chekuti waingonyatsoona kuti kungoridza pati hapana chikunyatsokubuda. Umwe anotosaridza kuti hazvina nangu nditombodzokera ndinoshanda kupurazi pane zvatiri kuita hapana chikunyatsokuita. Right. Aishaura ndiani paRisti Brothers? Mese maishaura here kana kuti maipanana mukana kuti uyomboshaura uyomboita mabacking vocals? Kushaura ini ndinda ndagara ndiri mushauri kuRisti Brothers kubva pana getu pamadamba refu ese. Taizosvika hedu pane dzimwe nzvimbo dzekuti munhu anogona kushedzera kana kuti nezwi rikovho riri kunge pana vadzimu mijaya igona kuti vadzimu indobva ndadaira vadzimu makandifuratira, ndo mashandiro ataiita zvekuti asi kushaura nziyo dzese ndinda ndagara ndichishaura. Clash of the Titans Part 1 Road Show Saturday 14 June 2025 Kuharare South Pamega Grounds Stone Ridge South Park Uyaimese Chitungwiza Harare Chero Konga Veuri Urukumanya ne Bizaripi Radio Zimbabwe kana kuti National FM chaunga here kana kuti pachimuti. Clash of the Titans Part 1 Road Show iri kutanga na 10 makuseni takatsigirwa nevemakambani akasiyana siyana uye vaimbi vanoti Herbert Majeke, Solomoyo, Herbert Jack, Michael Mahute, Beta Wembira nevamwe vakawanda. Kuma advertisers vanoda kuva nesu iyo Saturday ino musi wa 14 June bata ZBC marketing team yedu Joseph pa 0716 800 857 0716 800 857 kana Evangeline pa 0712 236 710 0712 236 710. Clash of the Titans Saturday 14 June pa Mega Grounds Kuharare South. Hey,
inodiwa manje inakocherani makaza akanzi kanondifungisa parefika ka Juliana amukoma Mariko sei mashamba njoyo isingawanikwi pa YouTube ndonzi Stanley Chimunyu mukunda apa chinoya apa achinotoka kuti music kai pa YouTube ndita kuto upload one vanhu vanotoikanda ipapo hanzi mukoma mani mashamba nzoyo ndaifunga kuti ndeya Dr. Nero ndikaruru uyo ari pa Featherstone varume ava vaigona ko vakasara vacho vachiri kuridza here ndonzi fungula ndiri pakaroi yes vachiri kuridza vakomana ivavo akufa kwaFilmon Mijoya vakatoburitsa madamberefu mairi muri kubata basa mukita zvakawanza zvakaitika tisipo Innocent namweto apa makaha hapo hanzi ndiani aitungamira chikwata chacho ndinonzi Alfred Chiurimbo Rich Brothers yanga isina munhu aitungamirira iyi nekuti vese vakangotangira pamwe chete ukada kuzongorora Mijoya wacho paakauya akatouya kuzopinda muRich Brothers yapo angoita ngezvakaita Dayton Somanje asi akabva svika achitora chimuti nekuti anga kachenjeresa mukanwa Elezi Bonzi tanga tina mukoma wangu akaroora kumwe kusaidi ndobva kwauya muroora kureva kuti Maiguru vauya pamba saka Maiguru vaishipana nomukoma kuti ko iwe uri kuona 8 o'clock panapa tinogara pamudhara iwe hausati watsvaira pamba hona kana uri mvura hausati wachera saka tinozvifambisa sei uri kuona kuti mufana wangu anoridza marekodzi anogona kukuimba ndikati mukoma musapedze time regai ndichimuimba kana mapamukana kwandiri inini iye muningirike ni mukadzi wenyu amutsamwere zvikanzi aiwa zvari kutondira zvotondibhowa ndikati aro Elezi Bonzi muroora une usimbe wakaregedzera unomuka zuva rakwira une usimbe wakaregedzera muroora wangu une usimbe wakaregedzera aushandike naye saka iwe Maiguru akazvitambira sei Maiguru pavakatsamwa ndakabva ndati ijoko vanga vasingazivi kuti zvichabuda kupi kumarekodzi payakazobuda havana kuzoti vakangoti nini mimi regai ndikutengere ichingwa ndikati pamwe maisa poidzo ndikazvikanzi ano hai makazondiimba but honai mazuva ano taakugara zvakanaka yakaranga nyika yese Elezi Bonzi kureva kuti muroora hazisi kureva kuti muroora ane zita chete kureva kuti nyika yese kune vaitirwa izvozvo vamwe vanogona ngo saka Elezi Bonzi maida kuita kuti Elezi Bonzi Elezi Bonzi kureva kuti muroora ane mabondo akaregedzera mabhonzo pwanya kusaita simba
elezibondi muroro ule usimbe wokorekedzero. Mukoma mamari maswera tseko pachimuti makanyanya panhoronda vavo nezvakaitika makare kare pachimuti ndizvo tanga tisingazive kuti nyaya yaitotaura zvakatoitika. Zvietotaura zvakaitika inonzi Samazi, ndiri paForbes border post. ule usimbe wakarekedzera Nyombazi wePijot waswera sei nhasi? ule usimbe wakarekedzera Mamakoja imo joire ule usimbe wakarekedzera Mamakoja imo joire ule usimbe wakarekedzera Vakadzi vanofariniko tizorore nai muzukuru ndisekuru Thomas Doni mufundirwawo paChitown. Anzi vakadzi vachazofarini tizorore tigare tega. Sekuru tangai madzinga mbuya mumba imo izvozvi manherano tikuonei. Mbuya kana makateerera kwanhasi chete ingoenda yemunorara mukicheni atione umwe munhu kana akasapinza gumbo mudhishi achiteera murima imomo kunoita uvhimi. Mamakoja imo joire ule usimbe wakarekedzera Mamakoja imo joire ule usimbe wakarekedzera Elezibonzi elezibondi murora ule usimbe elezibondi murora wakarekedzera elezibondi murora ule usimbe Edimo chinagana baba na chinagana ba apa ushewe kunza bo kurise nasi elezibondi murora ule usimbe elezibonza abo mandibvisa kumateresi avarime wave kwapaidza nodzi Pastor Bauren Pesi pa Waterfalls apa amukoma Pesi zviri sei une usimbe murora wakarekedzera une usimbe murora elezibondi ukaona mapasta aburuka kubva mumateresika apakaipa murora wangu une usimbe elezibondi murora wangu une usimbe wakarekedzera murora wangu une usimbe elezibondi zvikanzi ngoma mari kurudzirai varume vavaenderere mberi nebasa vanogona kani ibaba kukuko apabhindura nhau inonetsa manje amusombodhiya watora nzvimbo kungomuka British nanjingaipe tiri kubvutisa zvakawanda chose handifungi kuti pane achazoigona kuita kunze kwenyu British vachauya iwe kuchauya vachauya nezvimwewo
zvamuchatapirirwa nazvo. Right, pane kambo kanonziko vadzimu mukoma Sarimu. Vadzimu makandifuratira, nyaya yakaitika pane vadzimu makandifuratira ndeyekuti taitsvaga tichiti tikanosakura uku tonyimwa mari tikaita sei paunobata nechemaoko ausukwa. Ndosaka takazoti no vabereki vari kuti chii, vakati pane chinonzi vadzimu. Tikati bheta kabanga tikaimba vanganzwa kwavari kumhepo ikoko. Isi vari kuZulu vari kumhepo inga vasekuru vadzimu makandifuratira. Tikabva taita kuti tiise kuwaya yemagitari kuti ikanzwiwa nenyika. Ivo vadzimu kana vakanzwa kuti yaitangiwa neRist Beta tibatsire Rist Brothers pamakabanga ingakomborereka. Vadzimu makandifuratira. Addington Munondo apa machipisa kubasa nzichakatsvaya chakaherereka izvozvi kana akusona machira nokuti magetsi ndo paanouya ipapa. Lazy Bones Addington Munondo ariseko amaishoni ariseko Duri Mbonga amukoma Samanga akurise nazi kwa mtare kumakomo yekuchikanga phase 3. Musukuru wenyu ndinongochema vadzimu muriko. Vadzimu makandifuratira. Mari special request tikudawo mbuya Madhuve tinzwe nhorondo yavo. Vadzimu makandifuratira. Munobvira mboinzwere panapo. Ndakatomboita. Vadzimu makandifuratira. Vadzimu makandifuratira. Vana vasiri nechete ndinendatamura. Vadzimu makandifuratira. Vadzimu makandifuratira. Amukoma mari kambo kekuti Lazy Bones kakaipa. Donzi se mujinga kana kuti baba maka akuchinhoi kuzunde kumapostori ko muri pasowe kudaro makachibata chimusi. Vadzimu makandifuratira. Chirongwa chinodzidzisa kwakabva vaimbi vedu ka koma ndokupa chimuti chinodzidzisa kwakabva vaimbi vedu Donzi Francis Mumbiro DZ3 varume ava ayo mashasha. Vadzimu makandifuratira. Mutange ndiwe ine 6 maalbum tracks. Right, ine 6 kudaro vashamarari vachiplaya ngoma iyi vaitoshedzera kuti taiti pamwe kabanga vajuma pana getu ende vadzokorora chinzwa hai mutakunanzwa. Ndobva pauya Simon Chimbetu achibva kuutapwa. Angabatwa nenyaya dzemota dzedze achidzoka iye ari kujere anga akakomboza inonzi Saina ari muchizarira. Achibuda aidhumana naMutange ndiwe album rechi2 redu. Iye ndobva arinzwa akabva auya kwandaigara inini Salem Chikuta kwa Budi kwa Krima. Akati ndoda kukutora ndikati manje ndine chikwata changu zvikanzi ndikatora iwewe ndokutengera zvese ndokuita chichi tikati no rega nditengera kutora nokomana zvikanzi ende kuHarare. Ndobva ndamurambira. Saka nekufamba kwenguva ndobva azoenda kuma-studios Simon Chimbetu. Akaenda kuma-studios ndobva ati musabike rekodhi. Vakamubvunza vakati ko uri kuregerei kuti tisabika? Zvikanzi vari kuteedzera ini zvikanzi une here ngoma yako yavakaba apa? Zvikanzi Tony. Zvikanzi Tony ndiye munhu wese. Hapana asina Tony. Kana magitari yanga yari yekuti iwo uchienda uko vakatora ndopataida kuvavharisira. Kana zviri zvavo ndezvavo. Saka ndobva akundikana. Chaakawina ndechekuti akange akuenda kudzimba dzevanhu vanoshanda kuma-studios. Musaibhurutsa, musairidza, musabike futi,
musabike dzakawanda ndikaizishoma ndobva tamubwezerwa pasi naSimon Chimbeto. Ende ndiyo nyaya nekuda kwekuti hatina mari kuramba kuenda nekuti Brazil arikuda kuti chikwata chife iye anga ari pahiti. nekuti mavoisi akafana kungofanana mavoisi chete ndobva ada kuti urayira pasi akaziva kuti pandandiri uko because Getu yose Getuka akatadza kuti anoivhiringa sei because mazuva ekubuda yanga isina kukwana. Handiti maplayers vanoisirwa speaker prisoners ainzwa yakamurwadza ndobva yapera yese ari uko kumasales asina kumboguma kuti ipapi payakanoti Mutangi ndiwe ndo pakadhumana neyake saina iye ari mujere anga achikomboza kusaina kupinda mumambura ndo achibuda akadhumedzana naMutangi ndiwe ndobva aidisturb sakura kuti ndiye akaidestroy ndiye akatouraya Wrist Brothers. Right, ndobva mazoita album number 3 yainzi Mr. Sekuru kuya iye anga atouraya kudhara vaingoti vakaenda vanongoplaya zvimwe zvezvezvo zvokuti oro pakutengesa vakaneta achipuwa mari mudzimba ndobva tazoita kubva takatanga Getu Mutangi ndiwe Mr. Sekuru kuya ndakarera ndega iye anga asisipo. Right. So mimi pama LP yenyu ese yamunoti iyi ndo yakanyanya kukurumbira ndeipi? Getu Mutangi ndiwe ndakarera ndega yanga ine tumatracks tumwe tokungonhonga but dzimwe dzacho hadzina kubudirira. Chimwe na chimwe china chikuriri chacho nhasi chema ndiwe. uchona njani navapye Pink Forest kona ngane nyama ndlovu village 1 akutwangilila lele siwa mkhona ehleleni imbalika Philemon Mijoya. Hanzi panobva muswe panosarapo nyeredza dzefunde tose chise hachieri musi wacharimwa nhasi Mutangi ndiwe wakazviita wakauraya mai nhasi chema ndiwe. Wrist Brothers here Salim Chukuta pamarhythms ipapo inzwa lead yakadzvirigirwa nayeka muchakabvu Philemon Mijoya smart mauto pabase apo tapfuma nei pamadrums rekai tichinzwa pa Wrist kuti yakazoperera papi wakomana manje vakuparadzana. Apa pakanga pasina kana kupokana inyaya yekuti taitozviti izvi nyangwe ukada kuzvivavarira hapana zvazvo kumbobatsira saka nini ndaenda kutongoshanda hwangu pane imwe kambani ndichita zveplumbing ipapo vakomanavo vamwewo vakasarawo vari mumafarms mavanga vari vachiita se vachishanda saka hatina kumbonyanya kuzvitora kunge sezvinonzi tanga taparadzana asiti munhu unenge uchingoti amana zvinhu zvatikuvavarira izvi zvogona kungotiurayira vanachi nenzara
zvekuti nyangudai kuenda kwaakaita akatondiudza kuti goti ende ndikati haona right tinoenda tese vachibva vatombouya kuChegutu vachinditsvaga vachibva vandishaya munhu aiva vatora kubva muChegutu muno machienda kuHarare akatombouya futi kuKadoma akatombonditi hendi ndichibva ndati ndinotevera ndikatombotaurirana naye but handazokwanisa hangu kuti ndizoenda panga pasina kana umbonetsana. Saka imba makazonzwa kuti vatsikisa damba refuko imimi zvakakubata ise? Hapana chakambondinetsa, ndakatongofara chikonzero chekuti chikwata changa chagara chingonzi Wrist Brothers. Saka nemabudiritsiro vakangoita kuti Wrist Brothers nyange dai vanhu vakandiona dzimwe nziyo dzacho dzakatoimbwa ipapo taita togara takatodzinyora tiri tese. Saka ndakatongofara kuti mukomana ari kuedza kusimudzira musambo. Dai vaimbi vanhasi vachimboteerera music yakadzikama isina noise kwete kungodaidzira mapromoters kwavanoita Karidza Brothers yakafamba sei naye mukoma wamari. Ndini Shepherd Mzembera ndiri pachinoyapo. Okay, hanzi mukoma wamari chirongwa chenyu gamba remhanzi chinondibata chaizvo. Rambai muchititsvagira nhoroondo dzevaimbi vakawanda. Ndinonzi Peter Dahwa ndiri kuchitungisa Chitown uko. Zvikanzi Wrist Brothers yanga yakaipa zveshuwa asi havaigona kukwidzana naSimon Chimbeti nekuti chaive chibaba bhora pasi wakomana. Ndini tichaona Karindi ZZ3 kuna Gora uko akomana ime. Wrist Brothers inoda kuimbirwa ndimi na Bozho inorowa panhongonya kuti anzenda kuimbirwa ndimi na Bozho inorowa panhongonya kuti gu. Baba Natali vari pagoko apa. Right. Regai tinzwa apa hanzizo takaona kuti sisu hatina kana chiri kumbobuda apa, hapana chouviri chiri kumbobuda. Beta tisiyani nazvo akomana akabva angosiya umwe akuita mapurazi vakuenda mapurazi Golden Mwiwe anga akusenzawo panemo company Golden Mwiwe ndiye aishaura ka. Right. Regai tinzwa Salim Chukuta kuti zvakaparara sei. Maita zvakanaka. Filimon afamba aenda kuHarare takanga tichibirana mari. Iye Filimon anga achiita utsotsi na Ephraim Tafumanei. Vaenda kumastudios vokwereta mari voba isusu pakuzodzoka tisingazvizive. Saka ndo zvakapa kuti isusu tinete tidzoke mumashure iye wozoenda kuHarare unoita ikoko. Ndo zvacho. Saka aita nyaya dzemari anga ari nani tanga tisina kupanana mapositions sezvo chikwata change chiri chokutanga panga pasina kuti uyu ari paresident ipi kana kuti panzvimbo ipi. Tanga takadofora asi kuti patakazoziva kuti uyu neuyu vari kutibira takabva tadzoka mumashure kuti ngazvigare zvazvene. Uyu ndobva azoenda kuHarare akanoita album rake rinonzi Mushandimai ine 6 tracks. Saka imimi vamwe mese makabva masara kunoko? Takabva tasara. Saka makasara muchiite imimi? Takasara chingomirira zvokushanda izvozvo mumafamu zichingoti zviri nani pane kuti upfumise mwana wevaridzi. Saka iye aenda uko akaenda nani? Akatevera mudzimai akaishanda kwaAlec Macheso. Saka aenda ikoko mudzimai aishanda mumba maAlec Macheso iye achigara pamba paAlec Macheso. Ndobva zvaita kuti iye azoti pakubuda kwake mudzimai amuti mungangoramba muri pano ndiri kupinda mumba muramba muri pano. Ndobva abuda akaona kachikwata padhuze. Ndobva azotora Shadrack Banda wokuGrange anonzi Ganizani akazoshaya zvake. Ndobva amuhwina vakaenda kuHarare. Anditika wekuno kuChegutu Ganizani wacho vakanoita album ravo inonzi Mushandimai akaridzana Shadrack Banda wekuno kuChegutu Ganizani wokuGrange nevamwe vekuHarare vakabudirira isu tisipo. Saka kuda kuti vekuChegutu vanga vari ndobva vanhonga vamwe. Yes, ikoko kuHarare ndo zvakaitika paalbum inonzi Mushandimai. Saka imba makanzwa Mushandimai makaita sei? Takarwadziwa tichiti inda asina kutitaurira kuti ndarongeka handichaba. Isusu patanga singade ndepekuti kubirana mari chete kuti mwana wamwe aufana kushandira umwe. Chinorwadza ndechekuti mashanda pamwe chete wodya mari ndeuyo iwe hauna but muri kuridza mese chinorwadza. Saka vanga vakuba manje vakangana nhamo yamakabva nayo? Vanga vakuba vakangana nhamo yatakaita tese. Saka takazoita so mushure maizvozvo. Right, vaomari mimhanzi kana ichirira hatizive kuti zvinhu zvakaitika, hatizive kuti zvinhu zvakaitika uye
zvichibatika. Rambai makadaro. Rinonzi James Mutambwi, ndiri kunjanja. Mukoma James Mutambwi, zvakanaka mukoma James Mutambwi, right. Zvikanzi Masirasi Wamari, ndotenda kane gamba remhanzi, ndaikumbirawo mumboti itirawo nhoroondo James Chimombe, ndini bigi kwamurewa, takamboiita, tinosimbodziita nhoroondo. Vaimbi vese vava tinovaita, vese ava tinovaita, singoti chete munongopesana newairosi, munochipesana nezvirongo zvacho, otherwise vaimbi vese ava vagara tinovaita, right. Ndakazoita mhanza yekubata Shadrack Banda wacho, ndikakurukura naye, ari kunzi akaenda naFilimoni Mujoya, asi tine uromboti Shadrack Banda akazotisiya. Ini ndinonzi mukoma Shadrack Banda, ndakaberekwa kuno kuChegutu. Ndakajoina chikwata cheReese Brothers mugore ra2000. Ndichijoina chikwata ichi kwanga kuine wani munhu anga asara, vamwe vanga vambotidzokerei kumasure. Kwangu kuna mukoma Filimoni Mujoya ndo vakandidedza, ndikakwanisa kutanga kuita mapractice navo. Kusvika mugore ra2003 ndo ratakaenda tikanorekoda album redu kuGrama rinonzi Mushandi Mai, rikazobuda muna 2004. Chakaita kuti ritore nguva yakareba kudaro chii? Handinyatsoziva hangu zvaigadziriswa ikoko kuti ritore nguva, asi takangoti ndofunga takarekoda 2003 akunopera, rovhara zobuda aro 2004. Pamakazoenda kunorekodha album rekupedzisira Mushandi Mai namukoma Filimoni Mujoya, line up yanga yakamira sei? Line up yavakomana yanga yakamira yakadai izvi. Kwangu kuneni Shadrack Banda ndandiri parhythm guitar, ndichibheka mavocals amukoma Filimoni. Mukoma Filimoni wanga vari pamaleading vocals, variwo zvemukuru pachikwata chedu. Kozoita umwe ainzi Takawira Wine airidza madrums. Pamadrums vamba nevanhu vairi. Koita umwe ainzi Andrew Matambo. Kozoita bassist ainzi Tendai Manzinde. Ndo vanhu vatakakwanisa kurekodha navo album iroro chete, takamira takadaro. Manga maugara kuHarare kana kuti mamuchibva kuno kuChegutu muchienda kuHarare? Apa tanga tiri kuHarare. Maigara kupi? Tanga tiri kuChitungwiza. Zvadaro album rabuda, chii chakazoitika? Album rabuda iri tangoti gare gare, mukoma Filimoni vakazobatikana neurwere, ndobva vazongotisiya zvavo. Saka kubva panguva iyoyo ndakamboti garei zvangu, ndanga ndakutorwadziwawo zvangu, ndakangoti garei ndisingachabati makitari. Sekuziva kwenyemi vakaisimbirwa nei kuzodzimara vatisiya? Mukoma Filimoni vaingo chainyanya kuvarwadza chacho, vanga vasinganyatso kududzi kuti ndairwadziwa nepakati, vaingoti miviri wese wairwadza, vachingopera simba kuondoroka zviya ndo zvaingoitika kusvikana munhu azongoshayika. Pamakagara kuChitungwiza ikoko pane here pamakamboita mashows? kuChitungwiza tine nzvimbo dzakawanda dzataimbopinda tichiita mashows. Ini ndakazodzoka back kune vakomana vanga vadzokera kumasure vaya. Ndokubva tati vakomana tadi kuendera mberi futi nebasa. Ndokubva tatanga futi tikarekodha rimwe album rinonzi Gehenna. Saka ipapo timu yakamira sei, chikwata chakamira sei ipapo? Pari zvino chikwata chakamira chakadai izvi, chikutungamirwa naGordon Ncube. Ndiye anga gara aripo vachishanda namukoma Filimoni kubva paalbum rekutanga rakanzi Getu. Saka iko zvinoziva pamwe chete tese, iye neni Shadrack Banda neanonzi Test Mbewe ari kuridza madrums, kozoita anonzi Salim Chikuta aripo parhythm, aingovepo kubva pakutanga zvekare iye. Kozoita anonzi Musa Imedi ari pabasi, kozoita anonzi Rogers Musa watinaye futi tiri kubatsirana pamavocals ipapapo. Mainzwakapo. Ndakazobvunza sekuru nguva Bhaureni kuti ivo vaigara kupi kuHarare? Aigara kuChitungwiza kuzengeza 1, asi nyaya iripo semunhu anga ine shuviro yake muupenyu. Mudzimai wake
aishandira macheso. Iye aenda kuna macheso achinobvunzawo kuti zvingaite sei kuti asimukirewo, achinotsvagawo rubetsero rokuti aite sei avandudze upenyu hwake mumakitare imomo. Paakarwara ipapo ndo paakazouya kumba kuburikidza achibva maoko mamacheso. Pana mukoma zvakare vandakasangana navo vanonziwo Mabhiza, vakaona Philemon Mijoya kuzengeza kutungisa. Ndingangoti panyaya yababa Getu veRist Brothers, vanhu vandakambonzwa vachiita mukurumbira nealbum yavo inonzi yainzi Getu. Saka Rist Brothers vabva kuChegutu kwavaishanda. Ndakazosangana nawo munzvimbo yechitungwiza pazengeza panamba 38 dziva pana Christopher Muchabayo kana kuti pabla washi muchinda wainzi washaita zveRiesa studio, asi muchinda wendiani munin'ina wake aive nezvinhu zvataishandisa muRiesa studio anonzi Christopher anoridza naThomas Mapfumo. Saka ndo patakasangana nawo neRist Brothers vachiriesa album ravo. Kana tichitondera dzimwe dzenguva rinogona kunge ririro album ravo rekupedzisira. Pakuriesa kwavaita vana Bagetu veRist Brothers, ndakavaona vachibatsirwa namukoma Roderick Chemudhara nemumwe muchinda wandisisarangarire zita rake, asi muchinda uyu airidza neHaina Stars yakamboita mukurumbira panguva yavo. Saka ndo vanhu vandakaona vachidai nekunoriesa vachipractice album yeRist Brothers panamba 38 dziva kuzengeza 2. Saka ndo vanhu vandakaona vachipractice naBagetu ivavo. Ndisingazivi kuti pakuzonopedzisa kurekodha album yavo vakanga vaina nani kana kuti ndivavo here vana mukoma Roderick Chemudhara, asi ndo kupedzisira kwandakaona vachiita album yavo saizvozvo. Mukomana weHaina Stars ari kutaurwa apa anonzi Andrew Matambo. Ndakazomubata ndikaita hurukuro naye. Regai timunzwe Andrew achipinda mudare kuti zvakasangana sei. Rangu ndonzi Andrew Matambo, ndobva kwaRisapi kunyazura kwachakuma kwarikweza. Ndakazvarwa 1984, ndakakurira kwaRisapi. Kwa Philemon Mijoya kwayakwe ndakarekodha dzimwe dzacho, rimwe side racho pane matracks andakarekodha 3 ipapo. Right. Makasangana sei naPhilemon Mijoya? naPhilemon Mijoya manje kuuya kwawakaita isusu takagara tichitogara kuzengesa kwayakwe yandike. Philemon Mijoya pawakauya manje wakauya vari 3 wachigara kunonzi muna kuzengesa 2 muna Guyo kuseri kwebhawa rinonzi Nyatsime kwayakwe. Sani pakusangana munoziva kuti munzvimbo imwe chete iyoyo munosangana kakuti majesman ndopa munobva matozivana kuti uyu ndo bhendi rakati plus isusu meme ndo mazuva acho andaingoridza futi kwaRod zvekuti Rod aifarira kuti andarira mubhawa ripi kuNyatsime kwayakwe. Avo komana vaigarawo futi paseri pebhawa muna Guyo kuseri kwebhawa iroro kwataita. Saka taiti dzingongoti pakutandara payapa tichionana kana isusu tikamboridzawo waiuya wachiita se wachiona svikota kungowirirana nana Mijoya, but munhu wandainyanya kutotamba naye ndiwe rhythmist wake ainzi Shadrack Banda. Because Shadrack Banda nguva yacho iyo anga ine kamota because mukoma wacho waiita zvekumaini nomwe munin'ina wake. Saka uyu motikari dzese dzawaitenga waitopani Shadi because ndiye anga ine license. Ndipo waigara wakasvika vari 3 paina Philemon Mijoya na Shadrack Banda nomwe angati drama wavo so ainzi Takawira, handichazivisi neme yacho ipapo. Waigara pamba because promoter wavo ndiwe kuWaterforce aidriva magonyeti, ndiye akatowabvisa kupi kuChegutu ikoko. Mariesa wavo waitira pamba ipapo nemaplane gitari. Because pamba pawaitogara waigara panext pacho ndo paigara weyainzi Richard Matimba airidza makeyboard. Umboridza kwachibadore wekuzopa achiridza kwatuku ya ainzi Richard Matimba. Richard Matimba aitowirirana futi nani naShadi, angasingawirirani naye naMijoya amene zvaingakenerani aiwirirana naShadi. naShadi ayo zvaitokenerana chichi. Sani Mariesa waitoitira waitoitira pamba payapi. Dzingongoti chitomboya tichiita se chitombonzwa wachitoriesa tichitochamisika kuti ndo Rist Brothers iya chichi andi mazona wachitoita, but ipapa Mijoya manje andiyo angatori ndingangoti anga ine wanhu wake wanyowani
anga kutoguruma bhendi rake ritsva vakomana vese vanga wasara uko ndiko yako akatoita iye ndiyega angatichi makambomubvunza wekuti sei vakomana vakasara wadi kuuya nebhendi rese iye manje aiti haiwa ine ndafunga kuita sei pataimbobvunza kuti kublazi kwaimimi ndau musina kudai akatoti aiyo ndafunga kutoita zvinhu zvangu chichi vakomana uku chichi hamiri kuti wanga wakatadzirana chii zvanga wakanetsana ikoko handizvizive but waiyo ndaikuti kublazi madini kuita sei makadini kuuya netimu renyu rese riya zvinhu zviita sei akati aiwa inini kuno ndikutoveka gurupu rangu ndatoamba chigurupu rangu Andrew Matamboyo mamunzo apakama kupinda mustudio kwatakaita manje kuti ine ndizorekodha ipapa inini ndanda kuenda ine ndanda kwakumbira kana kuti ndoda kurekodha kana kuti takaita sei zvakaitika ipapa tisati tapinda mustudio because inini wangosana kutaura kuti ngati practice itendechi kustudio taingotamba tese chete andike wachitoita zvinhu zvavo unenge usina basa nawo isusu chitoitawo zvinhu zvedu papa ndachingori ikoko kwa Rodrick Chemdara but Rodrick Chemdara angasingambotirambizi kana kuti endai kuti marekodhera ninga angasina basa nazvo akasina kana iye ingaitorekodherawo vamwe angasina basa nazvo zvakaitika manje album irori yariya aiwa wasati wachiri yesa wakati hawana baseman ndakati manje baseman anogona staff renyu iri kairi munhu anogona staff renyu iroro rinenge remaxist iri kairi ndiye anonzi Tendai Manzinde uyawe haina stars uyawe ndikati mufeso wangu ndoziva kwaanoita sei kwaanowanika nguva yacho vanhu vangosina mafoni ka vangani mafoni wacho umhandi munoziva vatatorowa mota takananga kugrenora kunogara chi kumba kwavo ndokumbapamba pavo pevabereki vavo vatatomutaurira chichi kupinda mustudio kwatakaita manje kuti ine ndizorekodha ipapa inini ndanda kuenda ine ndanda kwakumbira kana kuti ndoda kurekodha kana kuti takaita sei zvakaitika ipapa tisati tapinda mustudio because inini wangosana kutaura kuti ngati practice itendechi kustudio taingotamba tese chete andike wachitoita zvinhu zvavo unenge usina basa nawo isusu chitoitawo zvinhu zvedu papa ndachingori ikoko kwa Rodrick Chemdara but Rodrick Chemdara angasingambotirambizi kana kuti endai kuti marekodhera ninga angasina basa nazvo akasina kana iye ingaitorekodherawo vamwe angasina basa nazvo zvakaitika manje album irori yariya aiwa wasati wachiri yesa wakati hawana baseman ndakati manje baseman anogona staff renyu iri kairi munhu anogona staff renyu iroro rinenge remaxist iri kairi ndiye anonzi Tendai Manzinde uyawe haina stars uyawe ndikati mufeso wangu ndoziva kwaanoita sei kwaanowanika nguva yacho vanhu vangosina mafoni ka vangani mafoni wacho umhandi munoziva vatatorowa mota takananga kugrenora kunogara chi kumba kwavo ndokumbapamba pavo pevabereki vavo vatatomutaurira chichi saka wakazotopiwa dheti rawakapiwa wakatombotanga kuenda kuaudition because anga kuchinja kambani kamizhowe kubva kuRTP achienda kugrama vanzwi kana pakuchinja paipa vanzwi mimi ona mamagarisa musingaita sei musingaimbi tora kunzwa zvamuri kuita sei touch yenyu kuti vanzwe nyamondera bva bukira pekuita sei pekuti waitwe maaudition pacho ani mazona wanzi mimi uyai mutaoni kupi kwa Mungoshi achiri pane kwakuine ka studio kake ainzi Mungoshi munomziva ndo makauya imomona ichi watonoita masong chi manje ndakatowaperekedza asi ndasingaridzi saka base ndiye Tendai Manzinde lead guitar nemavocals Philemon Mjoya mabacking vocals ni rhythm zvaitwa na Shadrack Banda madrums aitwa nani naiye Taka wanga wakabva naye kumapurazi kuyako yandimazoona manje audition iyo vyaitoita sei vyatonzi bho but muzogadzirise futi kupi kungoma uku muzogadzirise ngoma uyu drama uyu muzogadzirise kuna drama chiyandike une Joya manje akatoti pamwe aiwa anotonorekodha anga ine chungu yekuti wangu unoita sei wangoende cheta ndimazoona ndikatoti kumana makorokoto chichita mbai makaita sei makatoti inga zvinotoita cheta ndimazoona saka dheti rakazopiwa kunzi mapasa uyai muzorekodheka kugrama uko wakapiwa iri weekend inge runge handichazivi kuti Saturday reSunday ari makuseni watoenda itaitozva kuti wakomana kutoenda tikatoti aiwa wakomana vachauya vachiita sei zvitori bho saka musi wacho iwo manje tatine show naRodrick Chemdara because pane pataimbopiwa basa pekuti taingoridza topiwa mari yedu panozi pamirandu pakunzi panyoka haidhauti munopasiwa padhuze nepazororo paipi
ipapo wakomana waizviziva futi kuti ndokwatichaita se isusu ndokwatiri kuridza chi masikati taitangana 2 ani mazone ini ndatobva kumba ndatokwira kombi ndichida kutobata 2 okurokoziaiza ndike tisati atoridza 2 dzakutokwana ndooneka motikari kashadhi kaita se wari kubva kugirama tikati vakomana wari kutobva chinyi kugirama wadapfuura wachiita se wachitiona wese vakangokwana mukadzi wapromota anga asara kupi kustudio angaine kamwara kachete asara because ikoko amene kuti drama yenzo zvaingonzi tatongokunyarai kuti atoita chi 3 izvo drama ariite here amene zvawakaitana panyaya yechi yedrama vazima naproducer naboth wenyamodera kuita uyu drama uyu hazisi kuita wangoshingirira ivo ndopakatanga kugayani inini manje wakati kunani kune mumwe wedu uya watinowirirana nani bhati hakuna endruku wangochitoziziva nguva icho isu asitorinawo kana foni kakakusina mafoni kakatiudza asi waiziva kuti tiri kuridza kupi narodrick chemdara waiziva kuti tiri kuridza papi ipo panonzi pamirandu panyoka aidhauti paipe ndoneka motikari kauya rikatoti wapedza basa drama uya aripo akatotsoka maziso haasi kufara unoziva kuti kana watiradzisa bcause uyo haana kwaitira usinya daingaumwe akangoti ndakutodzima ndakutokumirirai munomwe ende munotsvaga umwe chi drama muuye tipedzise mamwe tipedzise chi basa ndipo wakasvika paipe isu tauda kutanga futi chi basa tada kutanga shoka ifemiri shoka vatotava kuti hauna chidrama dai handimazona manje ndikati isu totanga shoka ona rodho aripo ndipo wakazonyengetedzana neboys redu iri boys akati onei manje muda kuti aendepi isu toda kuita tine basa futi handimazona vanyepera kutotengera boys chi doroka vatati right isusu takuchisiya drama uyo afana kuita se kunoku afana kuita se afana kujegera ine patiringonopedzisa 3 songs dziya dzamurutaura 3 songs dzayo ndasingazivi tobva tatodzoka zvasinganesi kudzoka kwacho because wangu ine motikari yawo zvasiyana nekuti muri kukwira mariftika vakumbira rodhi chichichi vawanyengetedza vatotengera vakomana bhodhoro chichi voti vati chi chiendai isu vataenda vatasvika kustudio kuya amboya waya wakatofara mukadzi wapromota waya kuti waifungidzira wachashaya drama handimazona vatatopinda muya chichi drama vandatonzi nyamondera vati mayana drama vandatonzi chipinda chi mukarumu kamubhuti muya memadramu vanhu vemaitarishi vatobatidza mishini vatanzi chimboita itinzwe zvakanzi right exactly ndi munhu watatichita se watatichida izvozvo zvichande mazona manje because paipe pakati kuti ndakakutsaimba inonetsa mwanangu Damelina nekuti gate muroora gate inokuziva kuti imwe yechirudziso mwana Damelina ndichauya kuzoti imwe yacho yekuti saka ipapo manje handimazviona manje imwe yechirudziso vatarekodha vatatorekodha ndofunga takangoita tinambotora 30 minutes tatopedza masongo aya because avo vemagitara wangu vachitozviziva ikura kuti iwo wangosvika wachita 3 ndakatosvika ndichitoita 3 because vaile manje kavati nguva seya yakadaro ndakangosvika ndichitoita 3 yayi ndakangoita ndofunga 30 minutes adatopedza yayi because uyaingoti ndikangonzwa intro yamijo yaiyaiya wachitidza bhiti ravo yariya kudai fe toti ngatirekodhei tichitorekodha vatatongorekodha vatapedza vatatoita se uko basa ratomira uya watasiya kuya atadza futi kuridza zvekwachibadura atadza kuridza zvekwachibadura zviya wakomana wakangotarisa nzira manje kuti munhu ari kuuya here kana basa ramira uye atadza futi atozvitadza ende aizvo ndo zvakatotadza kazviya zvinonesa kabhiti yari yamakutivha yakwapinda yanga apinda atotadza takatosvika vanhu vakatomira futi vakatomira zvekuti munhu akatozombojegera akazotombojegera madrums pane mufesi wangu anonzi Gifi Chokumanyara anoridza kwamacheso nguva yacho airidza neyainzi gwenya kwenya express Gifi Chokumanyara airidza madrums kugwenya kwenya nguva ine bhendi rawadi akatosvikawo vachida kutoonawo chi bhendi ikachitoti tatoita se tatotanga kuti bvazwa kuti ini tatoenda
ku studio uyu ari kutotadza ndiye akatozotomboita akatozotombojegerawo futi wakomana kuti zvitoita sei ndiye akatoita kuti zvinhu zvitoita sei vandatosvika vatazotanga chii basa ndo kurekodha kwatakaita chii newakomana sano kubva ipapo drama yakabva azoti tonga adzokera futi kumusha ndifunga zvina kuzonyasa kumuitira musho amene kuti kunyara here kana kuti chii akabva angoenda ana kuzodzoka zviya wakomana bva angosara chii saka ni pamwe pacho waitowo kana waine shuwo tombotidaidza futi wavaitomboita mashows because inini ndichiri kutoyeuka kuti ndinenge takamboita 2-3 wangasati watanga stereko zvekudai but pane imwe takatomboita kuchigudams tikatoridza tikatoita sei ndipo ndakaona kuti hawirirane because mijo yaitotaura kuti wakomana tiri kuziva kuti vanenge vachauya vachida kuona asi musamapechi musatombovape kana uyu ngoma katokumbira usamuita sei usamupe isu tiri kutoita chii tiri kutoita zvinhu zvedu ndo patakatongozvira kuti hapanewo ninji wanenya ende takatosvika zveshuwa tikatoita sei wakomana wakatouya zveshuwa wanga watoriko tikatoridza imwe yacho vatazoridzira kunonzi kupi kumhondoro ndaitirikawo kana ndisenawo graft ndaigona kutovabatsira saka wakomana shoyo yanga iri sei iyo yange tori right aiwa tanditori tega ndiwanga watopiwa show iyoyo zvekuti wakomana waitodawo zvekutoridzawo ikoko kwawakabva ndofunga kuda kuti chii kwawakabvawo ndizvozvo saka ikopa bhendi ranga rakamira sei papo makarawo uchegutams ipapo Philemon Mjoya akari lead achiita ma lead vocals Shadrack Banda rhythm achiita futi ma backing Tendai Manzinde wakamudaidza futi sema record tatamboita paipe angaripo indichidza futi ma drums futi but show yakatambirwa zvakanaka ayo yakatambirwa zvakanaka tikazoenda futi kumhondoro kwachingwere kwekwe so wakazopesana nawo papi kuti muchawaona wakomana Risi Brothers ayo zvakaitika manje takazoti tadaro so because uyakazorwara Philemon but tatakutoriesa futi rimwe akada kutorekodha rimwe iro wakatondidaidza manje kuti tauda kuti utiite ngatiitange tese zvokuti takatomboresera kunonzi kwambuya bhiura joko kwekwe kusemerezi kwachigwanyika because vanhu vanga vaine makiti nguva yacho kana tumastudio tumaresa uka amwe mabhendi anga ari mashoma anga vaine kana tumastudio tukuresa tati tushoma because vaiti singe kuzengeza vaigona kutoti kuzengeza kwakusina kwakungori nestudio yamanyeruke chete yai manyeruke pamwe pacho zvaita yaigona kumbotaura kuti hatidi mabhendi esungura papacho ndo zvaimboita iko kuti hatisi kuda mabhendi esungura ndipo vanenge vachiziva kuti vanhu vanoita sei vanodhakwa vamwe vacho vanodhakwa because pane nguva yapainzwa hakudi mabhendi esungura unongodiwa egospel chete ndosta egospel mamwe acho taitomboenda nawo kwamanyero veko but kwambuya bhiura manje kwambuya bhiura chikoko aiwa waingoda chi kwakwa haungasina basa napurazi vaigara vari kunze kwenyika taingoita kwakwene wana Oscar ndoko kwakwene kastudio ndoko takatomboresa rimwe racho raida kubudisa mijo raida kurekodha but ngoti takazongopesana paakarwara paipi paakarwara akazobva muna Guyo ari mutui imomo vatorwa pamwe kuseri kweservice station ndakanganwa road yacho asi muri muzengesa tumu yamwe seri kweservice station yepatu yai pane kune hama dzacho dzaziripo akatombopagara stereke nguva yacho mukadzi waMijoya ndo paaishanda kwa baba Sheruko aishanda kwa Macheso mukadzi wacho aishanda ikokoko aishanda mumba imomo achiita sei ndokupadzana kwanatoita akazotomukonza atakurwa adzoserwa futi kupi kupurazi bvadzokera uchi shadhiwo futi bvadzokera chii tazongonzwawo kuti munhu aita sei ashaya chete ndokuparadzana kwatakaita but daitoda kutomubatsira futi rimwe chii wakanzwa sei iyoyo kunzi wakanzwa sei moyo wako wanzwa kuti Philemon Mjoya ashaya zvakatondibata because haangatori munhu ari bright zvakatondibata zvakandibata chai tizoti isusu iye Shadrack wakaimba naye wewe kuHarare wewe akabva auya kwaKrima kwandiri akati amudhara tingati asati ashaya Philemon Mjoya akatanga kuuya amusiya kuHarare akauya live asati afa Philemon akati ndaita newe but budiro racho rikushayiwa handisi kuita saka ndiani Shadrack Banda ndiye akuya kwamuri mimi akuti akasiya Philemon kuHarare
ari mupenyu pasina panomurwadza akati andambotraya neuyo zvashaya basa risi yacho tatraya ndinawo ndichiziva kuti muriko but hapana budiriro pamukabanga ndikaita nemi achitaura inini Salim Chikuta ndikamuti ndina Gordon Ncube ndobva tagara round table ndobva tazoita kuti tiite undishedze shoko tobva taita kuti tiungane uyo akatiti zuva rakati tosangana ndobva tasangana tikaudza ndobva tatanga Shadrack Banda naShadrack Banda saka uyu Filimoni akabva asiyiwa naShadrack Banda asiyiwa naShadrack Banda auya kwatiri ndopa akazorwara arwara ndopa akazonodai isusu tarekodha rimwe album rinonzi Gehenna uko Filimoni uyo anga asisipo manje takatoenda kurufu rwake uyo amutiza achita kuita neuyo anenge ane chisotsotsi ndobva taita kuti tihwine Shadrack tikati une ruoko raFilimoni mabacking vocals nelead guitar exactly iya takatanga tamuridzisa kuti chiridza dzese dzokumashure ndobva adzirwa dzese tikati chingawani ndiwe ngatichiita God ndobva taita naye uyu Ephraim Tapfumana yanga afa Smart Mauto aripo but arambidzwa nemudzimai isusu ndobva taita naShadrack Banda Filimoni ndobva azoshaya tikaenda kurufu rwake zvisinei Filimoni akaperera pa4 maalbum achibvazoita 4 ndobva azoita rake 5 haana kuzoendera mberi isusu rechi6 rinonzi Gehenna ndotakatanga naShadrack Banda wanga aita naye mushandi mai ndobva tazoita kuti tahwina Shadrack tikati ingawani Filimoni wedu mupenyu tinaye tichiendera mberi nerest yedu isina utsotsi because those ones anga ari matsotsi ndosaka takati tisina kuzoendera mberi auya anga achitotera isusu achitoti madzikoma yangu achitera inini na Gordon Ncube ndobva taita tikati Gehenna ndobva tazosvika pakuridza musara pavana sorry akazorwara iye ari kumba kwamachesi ndobva azouya kurogeti auya kurogeti atemba kunodai munongoziva mazuva akakwana ndobva ashayika takaenda kurufu kushayika kwaFilimoni kwakubata sei because mumwe wenyu mamabva naye pasi batikana kutanga pana Akimbo Boys ndanga ndinaye message yekuti Filimoni ashaya yakauya sei kwamuri ndakarwadziwa handina kumbofara handina kumboisa nyaya kuti taibirana haina kundibata saizvozvo takangoti hama yangu yaenda ndakabatikana zvakakurisisa ndikarwadzikwa kuti memba yaenda makaenda here kurufu kwacho yes ndakaenda ndakaenda kusvikira aradzikwe but kunyaradzo handina kuenda nokuti vakapesanisa madetsi amene mashupa neitana vega handina kuzoziva kuti zuva racho date nderipi asi kurufu ndakaenda ndio kamkoma Salim Chikuta regati nzobva kuna mkoma Gordon Ncube tema yakazotodzoka achirwara Shadi akatoya kwandira achinditi no mukoma Godi mijoya akadzoka ari kurwara saka ndichiuya titese tingobatanidza chingoma dzedu tese tingoridza tiri pamwe chete ndichibva ndangoti no hapana chakaipa saka ni hazvina zombotora kana mwedzi ndichibva ndaenda ndikanomuona achirwara mijoya ndikatoonana naye ndichibva ndazonzwa ati mijoya ashaya asi taita toronga tichitongoti rega tichingosimudzira tingorwa ngoma dzedu sezvatanga tiri kare nakare semunhu wamakabva naye kure zvakakubata sei mimi zvakanditora zvakandiomera chikonzero chekuti unenge uchingoti hatisi kuridza kushayika kwakaita mijoya zvakatibata chikonzero chekuti taitiri vanhu vanga asina kuparadzana zvezvokuti tanga tanetsana inyaya yekuti umwe wangu aivaenda achida kusimudzira chikwata nekudzoka kwaaita ndaitongoti chikwata takutochisumudzira asi takatondibata zvekutoti takabva ndatongoona kuti tatorasikirwa chikonzero chekuti ndatongoziva kuti nyange dai ndikati ndikunoimba ndiye munhu wandaitoimba naye kutoti anokwanisa kudayira nezwi rinokwanisa kubatana nerangu sezvo ariyo mazwi akatambirika panziyo dzese dzekutanga saka ndatoverenga ndichoti zvaadzoka umwe wangu takutongoita sei takutongoendera mberi dzotiti takatoenda neShadrack Banda kurufu roti kanora kusvika panguva yekuti tapedza kuradzika asi zvisinei nyange dai asipo ake mijoya akaparara pane ino nyika ndakazongoita rombo rakanaka rekuti chikwata hachina kumbofa Shadrack Banda ndiye munhu ari kungoita zvimwe chete izvo zvaingoitwa nani naFilimoni mijoya
Shadrack Banda akuridza lead guitar rairidzwa naFilimon Mijoya achiita mabacking vocals airidzwa naFilimon. Asi tine urombo kuti Shadrack Banda wacho akazotisiya zvakare wakomana imi. Nyaya iripo ndekuti inini ndakazongoshamisika ndichiona munin'ina wangu achiuya nemudzimai wake kumba akaperezeka achirwara. Ndikazobvunza kuti ko munin'ina ko zviri kufamba sei? Zvanzi mukoma ndakangobatikana ndiri kurwara, asi anga aperezeka. Iye sematariro wake aingoti ndiri kuperezeka, asi handisi kunzwisisa kuti chii chiri kubata mwiri wangu. Tikambozama kufamba kumaprofita, kudzin'anga, kuzvipatara, asi zvese zvakaita sei zvakaramba kusikwa. Akashayikira kuno kuPrazi pamba pangu inini mukoma wake. Ndokubva tamuradzika kumarinda eparogeti ipapo. Musi weyo wanga uri musi weFriday 4 dzekumanheru, musi wa6 June 2006. Muri yakasara akasiya mudzimai wechipiri nevana vatatu. Wekutanga anonzi Getu anga ine mwana 1 star, which means vana vake vese i4, vakomana 2 vasikana 2. Right. Ngatiendei pane mudzimai wekutanga. Mudzimai wekutanga inzani? Beauty Mtelo. Aibva kupi? VekwaMtelo vaibva kuMozambique. Vakaita vana vani na Beauty? Vakaita 1 Getu. Vakatombogara vese here kana kuti zvazviri zvimwe zvese? Vakagara vese, vakazoparadzana nekuda kwekutadzirana kwavakanga vaita, nekuda kuti iye akazowana mudzimai wake aine chikomba kuBonzim ikoko andataura ikoko. Ndokubva arohwa nemadzitezvara. Mukoma Boreni, mimi Getu pari zvino ari kupi? Pari zvino ari kuHighfields. Akaroorwa asi mukwasha handimuzivi hangu ongo. Hapana paakamboya kwamuri? Akambouya, asi kuuya kwaakaita ndezviye zvokuti kushaya kwakaita baba vake, musha wababa vake anga asingauzive pakaradzikwa baba vake. Inini ndobva ndamutora ndikanomuratidza kuti apa ndo pakarara baba vako ako. Kwakapera nguva yakadii? Panga pane 3 years. Hamuna kumubvunzira kuti hauna kunzwa zverufu rwababa wako? Handina kuzvangu kuti ndikwanise kumutongesa sevana vanenge vari munyika. Ko amai vacho? Amai vacho havanambobvira vauya parufu rwemunin'ina wangu. Wrist Brothers takangomira tikutsvaga masponsors. Tikumbira vane mari dzavo vatisvitsewo pavakasvitsa vamwe. Isusu tega hatina kukwanisa. Wrist Brothers pari zvino izvo yakatokwana. Nevakauya vacho vatiri kuda kuti tiite navo. Tirongomirira pakakwanisika kuwanika zviwanikwa zvokuti instrument, open track kana nepekugara kuitira kuti tione kutoita sei, because magitari ndo yaziva kuti amirire kuchembera. Uri pawheelchair unokwanisa kuridza. Yakasiyana nebhora newrestling. Bhora unoneta kana uri mudhara hauchamhanyi. Wrestling hawesi unotorohwa. Saka tikumbira venyika kuti imimi munobatika papi? Namba inoti? Namba yangu inoti 0714 0714 228 195 0714 228 195. Munobata anonzi Salim Chikuta weWrist Brothers ane shungu but asiri kubudirira, handisi kukwanisa kuwana masponsor. Right. Imimi kambuka munoti aiwa inini kushanda kwandakaita pane vakomana ava tichikwata, kambo kanondibata moyo ndiaka ndikapi? Kambo kanonzi kamuri kutaura kuti kanondibata moyo inini kanonzi Ellis Bones kana kuti muroora. Takarova tine tarisiro yekutoti kana mudzimba vanhu vanonetseka nemadziroora anonoka kumuka vasina care nevabereki varangike kubva pane izvozvo madziroora yacho yatange kuita basa kuseni. Hamene kuti munondinzwawo sei. Ko Filimoni ndozoti pane kana imi makagara mega pachenyu manyatso kuona kuti Filimoni akakambuka ndoka anofarira, tingati ndikapi? Aifarira Sister Rebecca. Sister Rebecca
makandifurati sister Rebecca kuchipatara. Sister Rebecca kaimbata sokuti every show aitokatanga kutokadena ende tese tichitoperforma kutoka rova futi zvisinei kuti iye anokada taitokadawo futi iye atanga iye taitokarova kana katatu suppose yekarova kamwe chete. So Chegutu mamunzo akayoka ndiye ka kwa Chikuta Salimu alingonoti donongodzera apa kuti zvinofamba sei chimbo changu kuti ayoka hanzi Filimon aifarira kambo kanonzi Sister Rebecca. Ndo kambo ukavaifarira kumana kaidiwa na Filimon Mijoya Sister Rebecca asi regaiti nze panapa vakomana apa akamboenda kuChegutu kuti akasangana nezvipi mukomana Andrew Matambo Sirima taingotamba tese chete kana iye Mijoya wacho taitowirirana nawo tichitoti blazi achitowirirana futi na Roderick Chemdaro pachirudzi chawo cheche chechimarawi cheche wachitowirirana blazi munhu angari bho futi Mijoya angatori bho munhu angatori bho chaingogona kungosvika manje zake chete dora angasina bata sanaro stereki angasinga aimwa taitobomwa naye angasingatoiti zvekutoti tekiteki izvezvo zvekunzi asi munhu atodhakwa aiwa nguva zhinji anenge ari pachi ari pamba negitari rake. Shadrack Banda angasingamwe 2023 ndichibatsira anonzi Segono waive takatiza panonzi paRogate paive vandatotsvaga blazi waMijoya waive mudharabaureni ndikati handi munondiratidzirawo pakavigwa pakaigwa Filimon Mijoya makapaona harishaoneki because hapana kugadzirwa harishaoneki hapachaoneki because hapana kugadzirwa hapana kuakwa hapachaoneki takatopashaya iwo akatopashayawo futi because takaita munyama yekuenda nguva ino yekuchina mahuswa takatosvika kune makuva ari kumusoro kuti paRogate apa tozoti kwavanogara uku kwavanogara kuchikomboni kune makuva ari uku wadarika pachikoro paipo ndakatoti uku ndakatononoka ndakatoposa ndatononoka kushuku ndichida kuona tichitsvaga guwa ndikati aiwa nda kuti nditoone chete pakaigwa chii because munhu angari tori boy enda angatori boy takatorishaya vese nere mukadzi wacho chitonzi akatoshayika chichi takatorishaya saka iwewe Andrew zvakakudzidzisei iwewe kuti kana mjinga kureva kuti vanhu vakasingaenda kumakuva kana kunosakura kana notase ndizvo zvinotoreva but ndakabatikana ndakabatikana because wakada unotarisa kuti simende haidhuri stereka yekuti unotadza kuvakira chaiyo ende hapadi zvidhina zvakawanda tomboti inyo hamuna mari yedombo but pamwe pacho kana waimba unofanira kungobatanawo kungoitawo moyo wakada chokari munateerera aiwa ndo mafambiro zvakaita aka andofunga manzwa andopapirira sarungano anorondo yaFilimon Mijoya ndopakuti ndazvikuru kune vese vakabatsiridza kuti inge ichibudirira ka ana Ngoma Sari Muchikuta vese ava ana Andrew Matambo vese ana Baureni ndopakuti ndakamese mimi ka donzi Rapson Manadzirencha driver mora kuite zvakanaka ngatisangane zvakareka mune zvimwe zvirongo pane Channel FM ka ndakuzooneka pana pamuzi wechitatu nenguva za12 komasikati chakusiya uri maoko aThe Hunter Edmond Mpengezi ndaenda nini tata ndonotungira kungu musoro usina nyanga pasi.
wedine chidzumbuno wedine chidzumbuno oreri anatangaridzambi